Sekuru boyfriend yangu ya chiku. Sekuru boyfriend yangu. Iwe ndaka kuudza kuti vachimudaidza unoti sekuru. Zvokuti anzi boyfriend yangu ya chiku kazvona kuti. Sorry sekuru. Wanono kwa chikoro. Sekuru boyfriend yangu ya chiku. Iwe ndikubva kukudzisa izvi kuti ta sekuru. Kwete boyfriend yangu ya chiku. Sorry sekuru ndokusekuru. Ndakanda chikoro ndokumbirawo phone yenyu nhasi ndimboenda nayo. Chienda kune phone yako. Kuchikoro sekuru, mozwei sekuru, vamwe vese vana muchikoro ka, vane vane phone dzavo vachitoona maititi, kai celebrity. Vachiona maititi kupai. Vane vachikuona kai ndi vari kutrend here mazvano kai muviri wavo wakatsukira here. Iwe nyaya dzema phone ka. Kai vachikwa. Ima muchadzidzi vana imi tabasa rikuona ma picture maititi, handiti. Zvino phone yangu handikupi. Enda kuchikoro. Sekuru tipeyo ka ndinoona maititi nye. Phone yangu handisikupa. Oh, sekuru mklasi ndi ndega ndisina foni. Eh, gara usina foni uchi zvemabhuku ako echikoro. Sekuru, mola ndikuratidze here, ima kaone here, ndipe foni. Iwa. Sekuru, mokona kuti nakigwa makagara ipapa, kai kai yakanaka. Iwe zviya zvekuchikoro iwe. Siyana nezvepa mafoni. Wazvinzwa? Kai ari chi? Kai ari beautiful. Ima muchadzidzika mangodzi dzamaitit kuchikoro. Zvino ndakazvinzwa kuti utabasira kutarisa pa mafoni. Ndirikurova ndidumbo. Foni yangu handikupa enda tombodi kunzwa kuti wakabata. Sekuru handi mungudzai kuti ndikana musikadita zvandodai nini injoti ndotaura zviya zvamakaita mbuya chikuvasi penyu. Ndivaudzai izvezvi. Kuti makapinza munhu mumba mundotaura kamukosha ndipafoni. Ndotokuudzai izvi. Ibva pano. Sekuru munoda kuti udai here?